Ininde twa mfainam kwa iwa, ndova ku South Park. Testimony yangu ya kamira ya kadaisu. Nanda nendo, funga matemu mawiri, vanawasinga ende kuchikoro. Saka last month yo, father bakanti profita panapo. Ndova nda batoti kuna nduwana anonzi anesu, tikate mwana wangu prophet, na anenyasha, ndukona abasikuenda kuchikoro. Tikate aisho kwa di prophet, vanawasikuenda kuchikoro. Mwane vana vangani? Tine three. Yes. Anesu arugubi? Anesu, ndandawasi ya kumba, minika na wasika. Anesu, arugubenda kuchikoro? Abasikuenda father. Arugure gererei? Mari, ndi kushaya mari vifi ya father, waka badara kuchikoro. Kushaya mari ya fees? Yes. Ari supposed to get a form one? Yes. But ana mari ya fees? Choko adi prophet. Kone nyasha? Ani nyasha, vese waka gara pamba prophet. Arifana kuda grade one? Grade three. Ndozo ndatuma na Jehovah. Ah! I am the doctor of prophecy. Kutivana venyu vatange kuenda kuchikoro. Thank you prophet. Izvozvo chete hapana zvimwe zvandatuma. Thank you papa maitaba. Vanga vatone zvinenge tuma temo asinga ndechikoro kubva January kusvika July vana vakanga vakagara ndichiroshaya mari. Saka vakataura kuti vana vakuchienda kuchikoro. Ndobva ndato receive not I receive prophet. Saka kusekutaura sei vakaita muprofita vanangu vakuenda kuchikoro. Vakatanga kuenda last week chipiri. Murukuedza kutengesa tengesa but zviri kuramba. Chokwadi. Pamwe pacho mana anongo uya but azobadara. Chokwadi. And you are moving in circles. Chokwadi. Izvo zvimuri kuti ndosvika kupi vanangu asingaende kuchikoro. Chokwadi prophet. Inzwai mama zvanzi na Jehovah mina mato enyadairwa. Jehovah ngafure. My finances in Esther Acheso. The doctor of prophecy. Nasinda tumana Jehovah kuzvatsikinura vese. Vari kushaya mari dzemaschool fees evana. Hazvina mhosva uri kumuzarabani. Hazvina mhosva uri kupi. Ndanzi mari yemwana ngaiwanikwe nestora Jesu. Jehovah varopafadze ivhu rako zvaunorima zvibhadhare nestora Jesu. Iro shoko ramwari rinoti munhu achadya zveziya. Danzina Jehovah udye zveziya rako nezita raJesu. Ukabata mari chawanda. Paunongobata mari inowanda. Tinosefa mwari wemunana. Mwari vana Isaac. Vakarima nguva yedrought but vakakowa. Zvakaoma kudaro ndanzi zvako ngazvibhatare. Nezita raJesu. Prophet T Freddy vanokukokai ku Night of Revival by Goodness and Mercy Ministries musiwe Friday 29 September ipungwe. Kutanga na 9 manero. Tokutavure tivo ita minana. Eji porovita chababata yambu. Munuwese pakona High Glen Road na Mushaya Bandi Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Musazonisia, baba musazonisia we. Musazonisia, jibubu.